Panapa pane gate panapa. Iyi road yakauya yanonyoka yemabhunu ndi yapera buda panapa. Vachipinda muno mukati apa. Matrench anga akaitwa nemadiye emuhonda. Vaiti kana pfuti dzakurira vapinda mukati. Voburitsa pfuti dzavo pamabura ayo. Vachifaya manje. Dzichibuda kunze. Faya dzichibuda kunze. Acho iro riri nepakona apo. Kune rimwe uko i4 matrench. Apapo vari pasara pachine chibuilding one chiri mukati. Chakasiwa nevarungu. Chinhu chakatotsoparadzwa. Ndoranga riri kutora ati. Vaigara madiye nevarungu mukati. Saka vakatombo makomrades akambopinda here mukipi. Vai hondo yapera here kana kuti asati. Ai nguva yehondo chaiche. Nguva yehondo aipinda ndinyoka yemabhunu. Aiwe otopinda nepana because anga achinge mwana mudiki. Saka aisvika kupinda nepana. Chitomuti mwana mudiki opinda mukati. Otisiya aita zvaanoda kuita kana anoda kutaurira kuti nechikafu mangwana kunzi. Otosiya ataura. Iyi kipi chii? Iri munzvimbo ipi? Chiweshe Mambone Komo. KwaMukodzero. KwaMukodzero. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yehondo avakaimanya takavatesapo tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yehondo avakaimanya takavatesapo tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe, magorila mumakomo avakaimanya takavatesapo. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Pamsoroi vatanga takamirira ndivava Robert Tafumani vauya panapa program yavanoda kunzwisisa panapa maererano nenhoroondo yehondo yedu yechimurenga mafambiro ayakaita vachisangana ona nakomrade nyoka yemabhunu kwavakasangana navo vachidzorerwa kuno kwachocha kwarufudzi weshe kuti vanzwe kuti zvakafamba sei. Saka nawo iripo panapa Vatafumani ndekuti maziviro atiri kuti hondo ichirwa paRutena Farm. Vakomana vachiuya muchipiri. Shoko richiuya pamusha pano paSabhukuchocha. Inini ndimani ko vari kutaura? Imongoti Robert Tafumani Robert. Inini ndimani? Inini ndoitwa Inokichocha. Okay. Shoko richisvika panapa kwakatumwa anonzi Cyril Mabhoi. Achiuya kuzozivisa vakomana kuti vava muchipiri. Kubva paRutena Farm. Saka Charichocha akabva atuma vana vake kubva panapa. Vana vacho vamwe vasara varipo ndivava vari apa. Ndo vakatumwa kuenda kunotora vakomana kuchipiri. Kuuya vakatakura zvombo. Vachiuya navo munyika muno vachitsvagirwa nzvimbo yekunoiswa mumasiya zvengo muchikomo chinonzi masiya zvengo. Saka nhoroondo varume ava vari apa ava ndo vamwe vakaenda kunotakura zvombo. Zvichisvika munyika muno kuti hondo izopararira muchiweshe. Ndivava varume vari panapa. Handitika. Saka kana muchida kukurukura nevarume vapi? Ivava. Handitika. Ndinokutendai vachocha ndokutendai ndototi sekuru. Handitika. Chete vanhu vakazonzwa kuti ndisekuru nemuzukuru vanzoti hapana nyaya inozobuda. Asi ndinambozanza kuti vachiwocha. Tapedza tozoita kukama hwedu. Handitika. Aya makadii nyana baba? Handitika. Aya ndoda kuti tisununguke. Handiti mazvona. Masunungiro atinongoita kana tasangana pahwawa paya kana kusunuka. Handitika. Tichitaura nyaya tichitaura nhoroondo yemunomu kuti zvakafamba sei. Sekumbotaura kwandaita muchidimbu paya kuti chinangwa chechirongwa chinechi ndechekuti tisiye nhoroondo yenyika yeZimbabwe. Ndofunga makaona zvakare kuburikidza naSabhukuchocha kuti takatoyawo futi kunoku kuti tione dare ravo ravanoita rekutonga nyaya dzavo pamusha panapa. Makavaudza pane nyaya yaitwawo mazuva apfuura tatadaiwa kanyumu kana muchigara nyaya idzi toda kuti tiuye tizoita tizoburitsawo matongerwo anoitwa nyaya dzekwachiwocha.
kuti vanhu vagoziya pano ne vamwe vanogona vaitogara munzvimbo inoyi kwachocha asakatozoti imhosva yandinokwanisa kuenda kuna sabhuku kuti ndiyananiswe asi akazozoti ndakaona nyaya yakada kufanana neichi nyaya yananiswa nasabhuku chocha regaiwo nditese ndiende ikoko saka zvimwe chetezvo nekuya kwandaita kuti ayo tasangana nakomrade nyoka yemabhunu vanoti muno ndo mavakaitira mbiri yavo vachishanda nevagari ndo vainzi povhu handitika panguva yacho yepovhu yekunoko tati aiwa regai tinosangana nepovhu yacho iyoyo tinonzwawo kuti nakomrade nyoka yemabhunu nevamwewo magandanga vaishanda nawo zvakaita sei saka ndida kutanga nekukutendai nekutigamuchira kuuya muno machocha ndanzwa kuti varume vatata ndo vakatanga kuenda handitika alright rega nditange nemi baba makapfeka heti kuti zita rekuberekwa ndiani ini ndinonzi Tobias Radzire asi nguva idzodzo ndaidaidzwa nezita rababa rokunzi Chari okay ndo rataitomutorosa chituka okay ndainzi Tobias ndo rese rakaenda kujeri Tobias Chari ndazodzoka taakutora zvitipa zvinowanizi ikipi ndo pandikazotora rasekuru Tobias Radzire okay handitika saka muchikura kunoku ndiri kutaura naTobias handitika muchikura kunoku nyaya dzezvematongerwo enyika magandanga asati auya muchingokura kwaimboitwawo misangano here zvaifamba sei nguva iyoyo zvakanga zvichiitika apo nepapapo okay changa amukoma wakatanga ndotoziva saka kutanga kwavo zvanga zvakaomarara zvaiwanzowanika kunoku nanokuti zvanga zvakasadharara ukangowanikwa chete waenda kunozaririwa saka zvaiitika apo nepapapo zvaive zvakuru ndaandichiri mudiki ipapo ndandichiri mudiki asi ndaizviziva aiziva kuti pane zviriitika haiwa kana vana baba tiri padare apa apa pamuti mukuru pamututu vaitozitaura ipa kuti takambenge taenda kunobhakata nezuro vataura vanin'ina vavo nhoroondo yapo handiti imimi pamakatanga kusangana nemabhunu kana kuti masoja ekwaSmith muchiri kuparangarira pandikatanga kusangana nawo kana kuti vauya kuno kana kuti maenda kupi mudzi mukomana uya pano ndakatanga kusangana nemasoja pamukodzonge paJongwe ndo pandikasangana nemasoja okutanga aine chiginduroni chavo ndambotanga kuona CIO riri rega rigere pamahacha svika ndinetsa ndichienda kumashopsi ndinodzoka ndakandasangana nemasoja akangokwidza saka rubebe rwehondo rwakanga rwatosvika kare ndakabva ndangoziva ndikati rubebe rye rwatikanzwa rwe nyaya yeyasederi saka nokufamba kwenguva kutombotiziva sokusina chiriko asi nokufamba kwenguva kwakaita nhume yakauya ikaona nababa pana vakataurirana izvi handa kuzviziva handina kumboziva kuti chii chakaitika saka vaitotaura nenhau yehondo yavaikurukura mukomana yanga abva kwagoteka asi anga asiri kutaura nezvekuti uyai muzotora zvombo vakomana vavo aifanonyevera okay kuno vaenzi vari kuuya vokwavo vanga vaenda kunovatora saka zvakatombotiziva kwamazuva iwa zvikamira zvakadaro baba vakasvikapo kutiudza futi tiri padare zvikanzi vakomana kufamba zivai
nauye yaminya yasvika iye zvino tiri kutarisira vaenzi kuuya nguva iyoyo vaitaura muchivande vande so kuti tisazvizive isu vana vadiki kuti vaenzi vairehwa vaya vari kuuya vaya vari vatopedyo kangaidze vakatosvika ndokagoteka kairehwa kuchipiri saka takabva tangozvifundirawo zvakadaro zvaitaurawo ukazvitaurawo chona kwangonzwiwa chete wacho takatombogara tikakangana saka baba seaive ndiye ipo pano patiri ipo pano yaive mbiru yezvematongerwo enyika ipo pano pachidunhu chino akanga ari mbiru yezvematongerwo enyika saka shoko raiwanzouya ichisvikira paari but aizifarira chaizvo haikona netokutanga saka ndopaakatanga iye nevamwe vake vatoono makomitizi avo avakanga vainawo inhandayaziva makomiti members ndokwavaienda unotaura ikoko voronga vachiposhana mazuva akauya saka ndopavakaronga ikoko kukomiti yavo ndobva vauya ndopavakatuma vana vavo vakaenda shoko rauya richiti vakauya variko ndobva vatuma kumana Dara Filipi naye Dara Filipi nadanadi wakatuma watu wakabvaenda ndobva vanouya navo vauya navo havana kunguva vakaendeswa vakasisirwa apa musora ndobva vakasisirwa ipapo vakomana vaiva vari tu hoka yakakokerwa manje vakomana vavo vavaiziva ivo vane vanhu zvanzi nongozi vavaiziva ivo vakanyura mukoma anga aripo kudhana Filipi mbiru dzacho renadi naanduru akazotovonovava vana anainzo ndobva vauya vakadaro vakabva vakurukurana vavo isatiko after all vakomana ava ipapo handichadzidza manje kuti vakazofamba sei kuti kudzokera kwavo kupi kwagoteka tibatsire ipapo vakomana vakanga vauya kuno vakunotora rimwe gurupu kuti vabudirira here kuno wanga wauya kuzotsvaka nzvimbo dzatari kumapoto mani aitsvagwa saka vabva kuno vaona zviri kuno magaishirwo vaitarisa vanhu vokutarisa nzvimbo kuti vanogaishirwa sei ndobva vadzokera kupi idzo itsori dzinonzi tsori saka vaita utsori hwavo vaidzokera kuno vamwe vakawanda voronga futo vozoya vavyo vawanda saka after all handisi kuziva kuti ndopatikazopinzwa isu ndopamukapinda apo manje pakanga pakuti kuchimurenga chepagoni ndo pakauya vari kwakanukanga ndo kwakatiza vakomana vaviri ndo vakazouya naSamuel mashiri vachiuya kuzotsvaga handuru
na vavaizivana navo vaizivana navo kare ndo vakazopa handuru vakomana ivo vaviri ndobva vanotsvagirwa vanotsvagirwa nzvimbo kuchematawa. saka zvadarozvo yazengezana yazunguzika dunhu razunguzika kwapinda mhepo isina kunaka kwazivikanwa kuti mudunhu mane vaenzi varimo kurwa kwawe kunyatsobata chokwadi chokuziva kuti zvinokurwa kwawe. Saka nepo help me ipapo mati masvika papo ta vadzoka vakomana vabvawo yarohwa kugoni vakabva vadzokera mashure ndo pakazotiza vakomana vaviri vandokutaura ndobva vauya kupi kuno vapunyuka pachimuringa chokoko ndo pakapanana vanhu mazano manje panapa taakupanana majuti tabatana handuru Lenati Filipi Enure Nanikiros tabatana mai takupanana majuti kunopa vakomana vaeche chikafu kuchamatawa mucharangarira mazita avo vakomana vaviri ndiri kumurangarira mumwe ainzi Marangi mumwe ainzi Njovu. Saka ndokubva yangogundika tisati tambopedza nguva yakati kuti magindroni auya vakubatwa vanhu vakabatwa mudharawo pano naFilipi naLenati ndo vakatanga kuenda ndokubva yakuzokuya manje yagukura kundi vanhu vese nanamai mese anotaka kuenda kwarwiza enda kwarwiza tiri tatakurwa nemagindroni aya musha wese ndobata kanosarudzwa vechikuru vachisara vechidiki vese takataenda kwaawadi kwa ndo kwatakanobhedwa futi kwainga pano mazita ipapo uya kwakachizokukura vanhu vese pakanga pane mazita ovanhu akanga akanyoreswa akabva anonhoroondo yekubva kwavo kwagoteka ndo vaisechwa mukati megurupu revanhu vakawanda vodunhu rino vakakukurwa ndo vakanosechwa manje kwanyatso vakaunganidzwa vanhu vaunganidzwa ikoko makagadzirwa munhu akarohwa munhu akarohwa munhu akasungiwa negetsi zvebasa akarohwa munhu nemunhu akanyikwa mumvura mujagi musoro zvinoita nyama yakarembera mubhucha ndo dzinenge dzakaita munhu zondo mudenga nyama basi uku kunenge unobhava uchideredzwa unotambo yakakusunga deredzwa oisa musoro mubhava munomvura unopfasha ugoneta kana akada kukurova vanokurova kainjeri zvavanoda tiri muawadi momo ndo makatanga kuenda tasechwa avo vabatwa kuti vanga vari kusapota wai taranga riripo kare kudhaya taitsvagwa tanga tino mazita avakanga vainaka mazita iwo ava vamwe Enure nahanduro vakanga vaenda pamberi pedivi ava ini ndakazoteera vamwe vakabva vazodzoka vamwe vakarohwo vachidzoka ndo gurupu rovava vamanje ava mudhara vedu panapa vakafurwa ruoko vanga rwakato vachitobva ropa vakafurwa vakapfurirwa ikoko vakafurwa paconception saka takanohipwa tasarekiwa kudaro taitsvagwa kuti tinomhosva kare mazita edu anga ariko kare ndobva tangokukurwa ndokunounganidzwa paconception patakagara ari mai takasangana tikagoteka taona upi maduma mazita anasapuringisha izo
aiwa ka na Dominico Chacho aiwa tuwesese na steady kakona ya na steady nduma senior kanga enda kara saka takaunganidzwa ipapo takagara ipapo ndiri maingi right naye tiri mutende taimboniwa tiri pamhene katikana takaunganidzwa akanatenda nadzo paziva pamhene rave zhizha mvura ichingonaya ungosiyiwa makagara ipapo iyo chinaya yoperowo zvani toomerowo ipapo tinorarira ipapo zuva rega rega tinenge tiri ipapo nguva yega yega tinenge unless waburitswawo wakuda unotorerwa wangoburitswa woendeswa nomusedi wavo kuti unoiswa pamako urohwa mako urumwa ndovaitisa unongoenda nomusedi wako amene kwaari kuenda newe ndowaanonokugadzirisa iwo mainzi pavaitaura nemi vaiti takusungirai chii panapa taingo takusungira zvemagandanga musapota materrorist sei musina kutuudza ndozvaivepo maona magandanga sei musina kutuudza ngadai makauya vezimbabwe zvaita kwanomuudza chete uno mapesana nevakomana vanga vasina pokukuchengetera mibvunzo yavo mibvunzo chete kuti vaangozikanwa kudimura mubvunzo saka makagara kwenguva yakareba zvakadiwo ndingangoti handichaziva kuti maingi takagara nguva yakadiko concession takaenda kuma-70 takaenda 73 ka takatagara February ningi January February 28 ndibva ndanotonga 3 years 3 years makatarisana namajistrate achiverenga mhosva kana kuti naprosecutor zvainzi nyaya yako yakamira sei vachiverenga yatoti charge oma masingatonge 1-1 aiwa tatongwa riri group toverengerwa statement imimi toverengerwa mhosva kuti imimi zuva rakati makaita zvakati muchifamba mukaenda kwakati mukanotora magandanga mukasangana nemagandanga kwakati hamuna kuripota kuuya kuzotaura kuna mambo saka mese kanga zegrupu rese kana muri 5 kana 4 kana 6 takupa 3 years sa imakapiwa 3 years ndikubva magara paconcession makaendeswa kupi mabva ipapo tongerwa kubhindura patanozarirwa mujeri bhindura orara imomo ufuma kuseni uchiendeswa ku inonzi Harare Central ndazobva ipapo ndaenda kuFort Vic ndabva kuFort Vic ndaenda kunonzi kusabu prison inonzi Zimbabwe Ruins ndadzorwa futi ndoya maximum Fort Vic ndikazorwa ndaenda kuhavo ndokwandanopedzera saka makaseva makore enyu 3 kubva 73 yanga 74 73 28 January vaikuchengetai sei mujeri vakutanga vakatichengeta vachitya kuti tine 3 years vanenge vachati ma-C-class wayo ambumiri wekubuda kunze saka vakatiendesa kuFort Vic kwavasingabvumirwa kubuda kunze ndibva vakazotitora votiendesa kuhwahwa manje ndokwaisakurwa ndokwataisakurwa nemapadza zvatanga tisatamboita imbova dzichitiruma saka
ndo machengetera vakatiita ini ava vanga vari kwavowa kuno Mubvindura ndatongwa kuenda pesa ndobva ndandorara Mubvindura mujeri weMubvindura mangwana Harare prison maximum prison ndobva ndandogara chipo chomwedzi ndobva ndatupwa straight Bruwari Grey prison 6 months Bruwari kubva ipapo 6 months zapera tanga tigere tati umo tanga tigere sergeant major wadimo kana kamungu kavemo kanga katsumbutireni kacho aiwa tanga tigere tachengetwa hatina chazvataita tikabva ipapo tikabva kututswa Gwanda kugwanda superintendent anga ariko he was a Christian anga ari mutendi chaipo tese takabva kuno nawehondo hapana basa kana kurohwa kana ukatadza hwairohwa hazvaita taisvika tichitenderera muyadi kana tikabuda aiwa kuenda kuno cleana chetu kwaMajor Street uko kukoti kwake nokumba kwake ndidzo nzvimbo dzataiseenza izvozvo haisi takararama zvakanaka hatina kusvikira ndibude ndandibude. musi wava makabuda vakauya vakati chii? Musi wandabuda ndakatorwa ndobva ndaenda kuCIO office chivanzi ndakazoburitswa musi wa 6 July iri July kaholiday kavaita kumabhiza kuJuly endgame sikanzi hautabuda mangwana 7 waubuda nhasi 6 ndobva ndatorwa ndoenda kuzikanzi zvino zvauri kubuda nhasi Saturday iwe chaunifanira kuziva ndechekuti wakuenda kumusha so wakuenda kumusha unofanira kuziva chete kuti report zvawasangana nazo mumugwagwa kana ndiani unongoona akakodzera nokuti gandanga ausinganzwisise report ukasaita izvozvo udzoka futi hatina kukwanisika hazvina kukwanisika tatenge takazadzwa tanga takazadziswa zisaroti daro zvawatanga takazadziswa nokuti rwadziswa kwavakatiita tichiri kurimaini tanga takazadziswa sikaiti hazvina kutomboita takabuda tikauya panapa tikasvika kugara mukeeping aiwa ng'ombe ndiyo ndatanga kutorohwa muno mutisangano wakomana takutorova chaizvo zvakasimbarara futi atisimbisa chaizvo tenderera mberi ya kusvikira patiri nhasi. musi wamakabudawo muchiri kurangarira ndakabuda uri musi wa 27 February 75 vakatitora vakatiendesa kuCID office vikanzi imi maita kipi manga mufanira kudzokera kuchijunction asi maita kipi makunoitwa keep arrest saka moenda munogara zvakanaka tova mabudiro ndokatauya kuno ndokusvogara mukipu mai vane mai vati asi kwaiva nemamwe vaibva kuconcession ana maigoro vaigara imwe vachingouya kuzoti iwe uri sei pano iwe uri sei pano saka kusvika tajairira kokumakura ikoko taimbozeza kuenda kune makomburedzi acho takapedzisira taakuenda vaigara kuno
saka takutoenda kuripoti futi yekuti magandanga ari uku zvakadai saka ndo magariro kusvikira vanhu vavhota. takasangana manyoka manje tombomira ipapo nawe yatoda kuti kutedze kuti titaure kutaura vakuru vangu ndizvo asi pakuitika kwakaitika zvinhu zvese izvozvi pakarwiwa hondo yepagoni pakaitika nhau yokukoreketirwa mombe mombe dzakauya dzotorwa mombe dzomusha uno wese 172 tangai kunditaura hondo yepagoni zvakafamba sei? hondo yepagoni kuti tinyatsaitsanangura ka inodave kwagoni ko tingataure zvoku asi pakarwiwa hondo pagoni ndiyo hondo yokutanga iyo yakatanga kuti rapfuti zvakasino muchiwezhe hondo iyoyo yakasumudza moto yakasumudza rufuse rwakauya munomusha munomu makakorekitwa mombe dzese matanga panga pane mombe pakasara tumhuru tutatu mombe dzakatakurwa dzakaenda kuchombira dzakakwidzwa kuchombira dzakaenda pahandasenapo patogeti papa pafami ndo panga dziripo pai hamene kuti dzaishandiswei tazongoona kuti dzihafuka tazodzishaya ivo pavaitora vaiti muri kutorere mhosva yenyu kuda kukurungisai timakonzeresa hama dzedu dzapera meredeth murungu aive ndiye paconcession ndiye akauya kukolekta pano nemamesenja ake saka ripoti yake indanga ndisisipo asi ripoti yake inonzi yaingoti mucharima nechifengu tamba chidembo muswe ndakabata chifengu ndochi badza vairemiswa kudhara rei dhara vanhu vairima nemapadza vasingarime nemombe saka zvanga zvakunzi maakudzokera kunorima nemapadza mombe hapasii ndatora handiti saka magoni yamabvunza baba vachitaura mabhuku zvirimbo zvirumbo vakati pakatengeswa necid punungu ainzi cid punungu ndiyakatengesa pagoni ndopakazorwiwa ipapo patengeswa kuti pane magandanga ariko ikoko ari 7 ndopakarwiwa pakazobuda vaviri vanga vachitaurwa nevakuru vangu ndovhu namarangi yamuka zapu ikoko yanoizi ikoko kwakaitika basa ndopavakazotiza manje vaviri vavo vosvika kunoku kuti uku kwaipapo ndo matauriro avaiti handiti pakautorwa vanhu mukipi ima muna kusungwa kuenda uku akati sevacho mukipi vacho handiti vachitanga kuuya meredith nevanhu vakaswa kuti chii muchitinwa kuenda unoiswa mukipi vakangouya kurukuma kuseni ari marori ecmd ayaya vaingosvika pamushongo tutua zviri zvetinodhambwa pamukodzoka makodzera hanzi mubikira magandanga kuno toda kuti tikuchengetedzei kuti magandanga afe nenzara ndopatava taenda pakipi 8 pamukodzonga apa taitakurwa nomarori vachiti toda kuti tirungise magandanga afe nonzara ndomatakuriro atakaita saka maamukipi zvamainzi musaite ndizvipi zvainzi tirege kufidha magandanga asi takadaro taibuda nacho chikafu takapiwa mataktisi namwari kana kuti midzimu zvaita kuti titange kubuda nechikafu pagedhi apa panga pakanyorwa mazita ako waipiwa chimuti chako chine zita rako nonhamba yako yopamba pako unosiya wabayirira chipikiri ndakudzoka kumanheru ndoshedzera kuti namba 28 ndo yanga iri nhamba yemba yangu inini maruvhudzi handitika ndopiwa chimuti changu asi maitiro anga taakuita manje pakubudisa chikafu ndipei chipepa icho toda kuti tiite mufananidzo wakakodzera naka ipepa ritaitora hupfu handitika toisa hupfu uhu handitika taisa hupfu mutosunga kudai
todai manzoka todai kuisa mubhurukwa izwa zvakutotesa mubhurukwa tosunga handitika munhu ane 2 kgs handitika tadaro tosvika pagedhi tobairira chimuti changu ndakutenda uyowo ndizvozvo ana amaya vaikubereka pamwe chete nomwana kumusanako tobuda tosvika penu bhesi redu ranga ririko kune chirayiro ndokwavaigara vakomanapo tosvika kuti chisangana tosvika todi takubudisa upfuyo chisanganisa achitokwana masaga 2 matatu zviye zvanga taunganidzwa kuti tirege kuita hatina kumira kuita takabva pana izvozvo tazopinda pangoro zvongoro sengoro chikochikarichi taitora rata teisapa pasapa teisa upfa handitika teisa rata ari pasapa torai chamanyowa pamusora tesa manyowa tobuda nawo apa vanosvika ujunga ufa vasvika ujunga parata ufuru pasi tobuda nawo tosvika kubhesi uko tosvika tokutura tawana kuchika kwacho tomafambiro achaita chiwedzera ipapo mbasha dzevakomana makomuredzi anga ari kuno yesu tese tati vana adiki taipuwa pamwe 2 pairs dzemasting dzinenge dzabva kuharare dzanotengwa naajoko kana ngoni ndiye anga ari transporter achiuya nadzo anohodha kwana Julie White kuyoko yanazvo mukipu opa ana baba zvatikaita tese tiri pano munhu anopuwa 2 pairs dzemasting uniform opfeka otsitsikidza ndoisa zvibhachike zvangu zvinenge zvokutonhora pamusoro anga taakutobuda pagedhi takura kuya uzovapa makomuredzi kuno kuuniform anenge asisina zvokupfeka zvabva kuharare tosvikoyo apa umwe upfu kana chikafu vakasvikoshayika inogona kunge yamuka noizi usiku osvika wana vasisiko kuno vapitipisiko yamuka noizi vamwe vaita kubare vanga vane nzvimbo dzavo dzanga vakaudzwa vakoma ivava kuti kana mukasvika tisipo imisiyai maisa chikafu apo mutsime chaimo mutsime plastic iya maudzwa kugona kutora zvipepa zvefertilize kwava kune maplastic efertilize kusungirwa saga refertilize kana migoro miiri kusungwa kukandwa mutsime moisa chimuti chokurosa pamusoro petsima saga rohupfu rakarembera pavanodzoka usiku vaisvikowana chikafu chavo chiripo titongosiya tabudisa chitoko zvosiya zvaurongedzwa kusango ndo mahararamiro avaita saka hapana akambobatwa nemuti hapana vana adiki isusu gurupu redu isusu taitora mabhora echikwesha aya taiita mazibhora maplastiki anga mukati umu muno hupfu toenda tichirirova pagedhi varofunga kuti tiri kutamba bhora anga muno hupfu mukati mukipi maborwa futi papa negoronga rengerera papa raibuda tovapa hupfu kubuda nepagoronga vamwe vanenge vari kunzi otambira vamwe vaitamidza vari mukipimo vachibuda vatoenda vatenda naumanya negoronga iro rakutenda hapana akabatwa chikafu hapana akabatwa ndo mafambiro handipa hondo dzakarwiwa muno dzamuchiri kurangarira hondo yakarwiwa pano chedhedetika ndonenetsa pano hondo yakarwiwa pano pachocho yakarwiwa pano paserapo pamunda paseri pomunda apa kupesu hondo makomuredzi anga akati wandei kuno kutinoti mararamiro aita makomuredzi Yohana nyoka kuno kwavaida kuti kurwiwe sei kuno kundokuvaiti vanenge vakuvara vaya vaiuya vachirapirwa kuno kwavairapwa nomudzimu wainzi Chidzenga naNyaurasi. Nyaurasi aigara nomusha wakari kumakanga kumupenyu Achidzenga imba yavo iri papa asi bhesi ravo vaigara kwashopo zvainzi regerai kudi kurwa kuno munozoshaya kwokurapirwa muri asi musiwo vakateeredzwa vanhu vanga vakawandisa yakarwiwa hondo uku ndiyo hondo yakarwiwa hondo iyoyo vakaita barira wamhanya
kwakaurayiwa mumwe comrade kumunda uko anga ari murwere ona kare anga akatokuvarira kuchipa uko handiti saka anga akangota akazongo ivo masoja havana kuzochiona kuti vapfuura munhu hondo iyoyo yakauraya mamwe makomrades akafira pamhira apo vakutiza kuti vaende kumakomoko ndiyo hondo yakarwiwa muno mumusha muno pozoita imwe hondo yakaitika pana hapana kurira pfuti pano pamunda pana endura vakomana vanga varipo vabva kwamusana uko vatengeswa kandege kakauya kunenge kuma 33 kachitanga kutenderera vakomana vavhangoti abarira mhanya pfuti hadzina kuzorira midzimu yedu taitemba nayo yaitawo vakazonokuvadzwa kurondo kumhiro vakomana vangoti abarira mhanya vabva vabuda havana kanotomboridza pfuti masoja zvese havana vachiteerana vachita vabva vangoyambutsana vabva vaenda kumhiro yechitatu yakarwiwa ndiyo kwamujeri kwakarwiwa ikoko ndokwakarwiwa saisi kwainhongo bhutsu kuti nhongo chiye angairo mabhiza kwamujeri uko ndiyo ino hondo musi wakavigwa comrade uyu ndo musi vaita clients yavo masoja mukuona apa misha iyo muri kuoneka anga akaita raini mabhiza kubva kunoko achinosvika uko vachiita clients yavo vachidzika vachidai so uku comrade anga afira kunoko achitovigwa mabhiza achitopinda achiendowa achitsvaga zvaaitsvaga anditika saka imwe hondo ndiyo mugombekombe umo ndo makaitika nyaya yemugombekombe pachitanga zuvapo kwakafa vanhu iwo masoja evo akafofuta makomrades vakauraya vapofu isu musi yotanga tisina kuenda kubhesi ikoko vabedu vakapera vakadzirirwa mubako vakanopinda mubako vakafunga kuti bako iri tinobuda kuseruka vakanoroverwa mubako vese vakaroverwa mubako muchiri kuvarangarira dhanani vakapinda mubako tinovaziva tawatauri right panoti titos mukoma baba touya jimiston ainzi aniko costa ka uyo kwamagomo uyo ndibabo anzani ainzani aiwa baba wako iwe costa right tobvapo toti musafare kunze kwenyika na Eliot kunze kwenyika nakirebi mupandira mukoma wova ndo vanhu vakafira mubakomo nouyo kwakasanaye akazongochekwa ndo vakafira pahondo iyoyo yomugombekombe apo tanga ndoranga riri gurupu redu rataishanda naro tichishanda navo kuvakomana chiwedzera ipapo vakaita mazuva matatu varipo paruware pagomo ipapo vanhu vakavharirwa mumakipi nokurira kwanga kwaita pfuti vanhu vaiti pfuti dzikarira sokutaura kwavaita uko makipi aivharwa hakuna aibuda kwapera mazuva matatu ndopa vakazonotorwawo vanga vasisabatiki iwo madhei ndo akati chiendai motora vanhu vanga vatenderera nendege vaiziva zvaitika kare kurega kutitaurira kuti vana venyaya vapo sei ndopa vakazouya manje zvikanzi kuno kuna hama dzinyi dzakafira mugomo ndikunotorwa nemotikari yaakunaka ndiyakanovata vanhu vaviri vachingotorwa senyama dzidzi vachiiswa muchikweshe chimwe chete chefetiraizichi vanhu vaviri vaikwana imomo tsindirwa voya vari muzvipepa nanhasi baba wava vakafa asingadye nyama kubva gore iroro ravatakura zvidhuna izvozvo havana kuzodya nyama ashamu naatera saka vakazviseparata sei kuti uyu mwana ndewekuku mwana ndewekuku imaiti
vaingotorwa vachiiswa vaioneka vaibatanidzwa chimbi yaitova hondo nokuti mukanonoka munozvisiya futi vainzi kurumidzai kunotora zvinhu kumudzokera kuno muvige vaviri vakatoiswa muguva rimwe chete ndipanada kubvunza ipapo kuti maizovaviga sei avo vanga vari mukoma nemunin'ina okay vakabva vaiswawo muguva rimwe chete nanhasi ndive kwani vavo ndokwakunzi kwenyika okay vakaiswa muguva rimwe chete ava vamwe vatatu ava ndovakazoiswa urake nanhasi vanhu ivavo hapana kana muridzo kana seti kana chakayamuridzo dziri kungotambudzika kana chavari kupuwa hapana kana kutozivikanwa iva vakuru vari kutaura vakabata basa munyika nanhasi kana chavari kupuwa hapana anditi ndova kunzwa hapana comrade wamati airwara akazofurwa pahondo yakaitika ipapo right makuwariro akaita mukomana anga asina kupfurwa kuti tinyatsomutesana zvanga ari mukomana Bazuka handitika vainzi comrade ani Farai comrade Farai Bazuka kana ichiridzwa ndokutaura kwavaita inoburitsa moto kumashure frame ye ndiyakamupisa anga akakwapuka pesa kugushuko kuchipa kundo kwaakakuvarira ndobva vamutakura chachazomuka apa ari pamusoro pechuru saka anga asina mupapatiko kutiza akarohwa bhureti ropanapa rakabuda breni dzake dzakasara pamusoro pechuru akarohwa bhureti panapa akadzoka kunoku ndo nzvimbo mbiri dzanga akarohwa mukomana saka afa panzvimbo iyoyo manje isu ndisi taiwanzomuka kuseniseni tatumwa nomunin'ina wangu asipo panapa ari kupurazuka anonzi kingi taimuka tonzi endai munofanira kuvhura madhonza emombe uko mufudze mumadhireni nababa muchiona kuti vakomana vari sei kuri sei tasvika uku taiziva kuti uyu ari apa wokurwara uye anogara apa tasvika tione munhu akatofa muchuru imo takuenda katichiti tivamutseka kuti marara sei nhasi tione munhu akatofa futi kuti atadzinzwa usiku hwacho hwakarohwa varidziwa zvitaura mukuru wangu isu sovana adiki taakutyika tikati munhu atofa ka ndopatikamhanya totsvaga ava manje vateera mumashure ivava nana mukoma Steven nevamwe vavo tikati ana mukoma munhu uya akafa ndifunga pfuti dzakarira nezuro dziye ivava ndo vakazoita chirikiriki manje savakanga vakadzidziswa kuti kana zvadai munodai guva iroro harambopfuura mabvi aya pavakamurongedza ndobva vangouya ivava nevamwe vana mukoma wanda vangoita chirikiriki vangokumucherera ndobva vamurongedza nanhasi ndopaaripa pamunda apa padhuze pabhopfuura pabhora kuda kwaMwari so makuva iwayo anga asingadzivi asi hapana akafukunuka nanhasi namanje tazange mabuda kuwedzera saka kutaura kuwedzera kwatiri kuti tiite tuko kuti vanoiti chiko vanoshanda vari musango vachiita zvokutarisa maronda novarwere vanenge vachidzi chi medhiki ndokwataishandira mapanzwa pano mukomana mumwe ainzi Pasmo chimurenga comrade ye takamuchengeta paimba yamudhara paseri panapa akararama ipopo tichimurapa imomo manzwa masoja akauya akatanga kutodya mabhifu mbere yari kubva akasvika sei comrade chimurenga aigara pano kuzouya aicho aigara handimi kuti anga akuwara akakuwarira kupi akakuwarira ndopahondo yokugushu futi okay ndokwaakakuwarira afa atakura nhwaba yake takasvika pamuzi anga akaboorwa panapa apa panga akaboorwa ndokwatichiita basa rokuhonye dzinenge dzinotozara kana zviviri dzichibuda dzaiswa mushongo tanopiwa nana achidzenga naivo anyaura zava machinda ivo vai mishonga yechibhoyi manzwaka saka ndo kushanda kwataita navo tashanda navakuru ivavo ana asekuru ivavo ndo vataishanda navo isa hataiziva mushonga asi tainzi tora izvi nezvizvi munodai tora izvi nezvizvi munodai
mashandira ataita nawo akazhinji vairapwa nemusango chete saka ndokugara naye pamba ndogara naye pamba apora manzwa apora mushomo akabuda akanokwira bhazi matambanadzo akaenda kuchinhoi kwanga kuno abi yake atazomuona ozoamerekana kuti mupenyu kana kuti akafa hatisi kuziva matsoja akatombouya vakauya vaitambira vaizotwa chiosha vaizvateerana kudai svo zvoita katsuro nembwa ndozvavaitana vairondana saka vakauya nopagoma apa ndokusvika pamuberere soimba iso kugara muberere vakutodya mabhifu emukomana ari mumba vodya mabhifu avo pedza vabva vasungwa vaenda isi tauya mangwana tichibva kuipi toona mabhifu takunzi vakomana hanzi vanhu havaitokurukura apa ndiakutaura achitotaura kuti havaitotaura apa vaitovanzwa saka ana achidzenga vaya vanana anyaura zvaya dharamambara pasvondo vaipinga kupingwa ndomushonga yavo yavaishandisa ipapo pavari kutaura ndichiwedzera koita bhiriyadhi right tazvinzwa hanzvadzi hama yaibva kusendinari kusenda rubhezi ndovanga vari musango macho vaiuya vaiti kana tarara kuma10 dzeusiku ivanhu ana amai vedu vatainga tinavo vaisvika gugugugugu ana atete tipei chikafu rimwe zuva manje vari pachiumbira apo pakirabhu pakanjobha vakati regai tinobhomba pabhawa tinotorera mari keshiya ningi makii keshiya titore hwawa vakomuredza vaifarisa kazvokuti vakunwa hwawa ikoko kana kuti chii chakaitika futi hamene zvakaitika accidentally ndobva azvipfuura pahapwa wega akazvipfuura ndokubva uko manje vari gurupu ravo vatakurwa nemabi avo vari kuuya apa rukova rwazara ndobva vayambuka rukova nousiku ndokuuya iye akati handiteerei chete akufunga kuna atete kunoko kuti regai ndituchiti nokukwara kwandaita kupfuta atakurirwa nemabi ake hatidzokerei kwaatete chete ndokwaninga tonochengetwa ndobva vauya gugugugu taatiri padzimba dzepagoma amai kadzimba dzepagoma gugugugugu ana amai vomuka vakati kanzvo zvamaziva ese munhu mutsvene vaone ropa munhu akatsvuka amai vakaramba vakati aiwa handichambozvigona wada kundiurayisa ndokuisa papi wakadai handichambozvigona ndopa vakamubuda amai nousiku ndobva vakazomutsa baba tina baba akanga asara baba amaikoro bamudiki wedu ndovanga vasara nemhuri yese vamwe vese ana mukoma vese vanga vasungwa vaenda ndobva vanovamutsa zvikanzi kunoku yaimuone zvaitika kunoku baba vakaita basa ivavo rokuchengeta mhuri nezvakasara zviri mumusha muno ndobva vanomutswa zvikanzi mwana akuvara babi yake vaindobva vataiwa futi taakutakura taakuenda ngaachisara achirapwa ava mumaoko ananyaura zivai naachidzenga akagara pano achirariswa pamberi podzimba idzo dzasisi wedu idzodzo pane dhunduru riripo ipo paedhireni ndomaairariswa imomo comrade bhiriyadhi tazvinzwa right achirariswa imomo baba mudiki vayo kana kwaedza obikisa chikafu kumadzimai kunana amai kutanga kutarisa kuti haingokuenda chiendeende kuno munhu iyeyo ukaonekwa nemasoja nokuti hapaimbopera 2 days masoja asina kufamba munhu kufamba nechikafu vachitoita kukambaira vachitotanga vakutarisa kuti upenyu here nezvaanokuvara kwanga aita nosvika ungosiya vaisa sadza nemapureti ayo ungoisa mapureti ngosiya vagadzika apa havaimbomupa iye ndiye anozosara osveerera uno vakutobva ukaonekwa uripo ipapo yamuka pakati kwapera mazuva 3 akati auya ndege dzomudenga maherikopta iye anga achovhawo kwauya uko pasi pomango iyoyi muri kuona mumango iyi yakararamisa munhu vanhu vakawanda iyoyi dzauya ndege mudenga umu anyaurazi vari kunzi anyaurazi ndobva vabuda ubva vapoterwa nomudzimu wavo vanga vane katsvipo kavo kanga kadai so ubva vakatsika vaikatsika so ukatsika womira pakari vachiita munge kanonzi kakuzi kai kanotambira huku kai kanenge achizitambira huku vakadai vakamira patsvingwe vachidedera vakabatwa nomudzimu tiri pano ipo pamwitapo vachidai so kusvikira ndege dziye dzasuduruka iye akafushirwa pasi pomitapa nemashizha omumango iwaya akangosara uso chete maziso kuti afeme
mashizha omangwe waya akararamisa vanhu munhu iyeyo akazodzoka kusvikira paakanga apora akukwanisa kufamba waakuita sei achigara muchitura achitsvagwa nendege dzese idzodzo vaiziva kuti pane munhu akafunga information yanga anayo kusvikira apora apedza inenge mwedzi mitatu ari pano apora ndopaakazoti ndakuteera vabyangu vaiziva mavainosangana asi hondo yazopera tasununguka akazodhiraivha motikari yebhiriyadhiye kubva kusendinari akauya pano ndatezvara futi pamusha pano akasvikotora baba ivavo zvikanzi Ngwasha pinda mumotokari zvikanzi kana kuwana chokurongedza pindai motikari tiende vakanoita 3 days 4 days vari kusendinari vakanopfurirwa mhuka vanyama vakauya nenyama anga amu 82 vakauya akatakudzwa zvinhu zvavo girosari vakauya vakanzi ndiri kutenda kuchengeta kwamukandiita muhondo vanga vachamuzive vaimuziva aigarouya vaitomuziva kuti mwana ihanzvadzi yaamai aitouya pano vaitomuziva saka vadaro manje bara riye rakamupfuura riye harina kubva akaendeswa kuzambia akaendeswa hamene nyika imwe yaakaenda akasvikonzi nemadhokta bara iroro harifaniri kubva rikangobviswa chiti unofa ranga rakabaya pamwoyo here kuti asii katsono kaya ndo rakatozomuurayawo 2018 akutadza kufema 2018 muna February ndopaakafa comrade iye tikatonomuviga ana hanzvadzi vanga varipa ana asinzira mati comrade uyo akafa mami nemavigiro amakanga maudzwa nemhondro dzemunhu kuti munomuviga sei makanzi munovachengetedza sei isusu kachengetedzero katakataurirwa kuti takangochera nguva nditi tino mishonga yatakapiwa kuti patadze kuitwa takatora mashizha takanzi tora mashizha omukute emuhacha neomutara motora dombo roparware muriisa emumbo kuitira vanouya vanongoona fanike ruware ndo mhiko dzanga takataurwa kuti tiite mavigira atakamuita iyeyo takamuputira nojira roretso ranga vapazastoro iyoyo pahinton vanga vanomachira marora pakaseva marora nomarora saka iye takamuputira nojira roretso kana akapotera tauda kumuona anojira roretso iyo dzitoa takamuonera naro iroro ndoratakamuviga naro zvanga zvakazara mumunda zvinhu zvavakasiya zvikazofushirwa pasi akauya kana akanzi apotera urupi hwake huri pamusoro pochuru panobanga riripo ratakasiya riripo nopaurupi hwatakafushira zvakadaro nekamu dzesimbi dzokudai takasiya zviripo takati kana akupotera tinge chimubvunza kuti kana uriwo taura tinzwa zvino zvamandudza kana kuna ngopotera tobva tazobva ipapo patabata nomukomana anonzi nyoka yemabhunu tichitaura nhoroondo nyoka yemabhunu nyoka yemabhunu takasangana tamukipi nyoka yemabhunu nyoka yemabhunu ndiyanga ari mwana mudiki kumakomredzi ese ndiyanga ari mwana mudiki kamwana kadiki kamwana kuchikoro anga singatye nyoka mukadzi wake uyoyo aipfeka uniform yekuchikoro iyo pfeka uniform yechikoro kuti afanike vana vari kubva kuchikoro rimwe zuva unomuona anotambudzwa mombe achiti ndikutsvagawo madhonza nezvitorobha paakatanga kuacta pano baba vanonzi abhoyi vaita basa rokubikira madhiye varungu ava pamukodzo ngavo kipete vakabatwa kunzoko vanzi urati ndara zvikutonaa vangodimurwa zvigununyoka yemabhunu iyoyo mambara basa rake akasenza zvatinoziva chokwadi mbiri yake akaita afanika ari kushanda ari wega munhu anga asingatyi aifamba ari wega nedemo rake pafuti vadimburwa pane vadhara vainzi acharambira pamira pano pachinasha vakatemerwa munhungu demo ravhu ragukira mumusoro ufunga kuti zvinobvisirwa kuchipatara ndinyoka yemabhunu haitya kuchekwa muromo ndo
vakatemwa vakachiwana naSolomon uko kwa pakutangana naKidhi Marongorongo. Saka nyoka yemabhunu munhu ari open kuno munhu wese aishanda anga ari mujibha weshe wakaona anoshaya nyoka haana kumushandira. Kaitora basi umuri ari ka sports bike yake. Kaitora kuno kunze. Kama iguri ka sports bike yangu ai. Kaitora kuno kunze unopinda uchi. Ana mubvunzo. Haibvunzwa chitupa nemadhi. Kana wodya sadza wodzoka. Basi uri kubuda kunze. Wodzokera mu. Alright. Makasungwa wamai? Handiti ka. Right. Titaurire yenyu. Kubva musi wamakasungwa. Takauya pano tanga takarara. Zvokuma 33. Ndiyo nguva yakauya masoja achifamba. Ndobva asvika ndobva tagugudzirwa. Waingoti ukagugudzirwa ukatarisa utora kuti musoja wobva wafuka mavesi yanzi mutorara mukai handei. Kochabvunza kuti kupi. Ndobva tatongobuda titoona kuno kurodhi kwakazara vamwe. Ndobva taenda pachikoma apo parodhi apo. Titosvika apo tione motikari dzakazara nevamwe vari ipapo. Ndobva waona kuti vanhu vawandisa karuware kaka kachata sei akachakwana. Anga motikari dzanzasara kwarwisa kumashopsu. Ndobva tatinwa wabva taenda ikoko. Tichisvika ikoko ngogara kamusuza kuti mukuda kuitwa sei. Zvokuma 22 ndopakanzi pamusha wega wega tikuda munhu wani. Vakuda kudzoka kuno kumusha uko. Sara chingeta. Ayo. Vaida kudzoka kuno kumusha uko kuti pamusha baba wedu vanhu vakadzoka. Ndobva vasvika kuno vaikinurisa dzimba vaifunga kuti magandanga anozaririrwa mumba. Ndobva vasecha ndobva vashaya. Ndobva vasara uko ndobva zvanzi pamusha wega wega tiri kuda chembere 1 ichasara nevana adiki. Isu bva tasarudza amaigura Betasi vakadzi vaJohani ndo vakaunganirwa nevana zvikanzi ndima kusara nevana. Saka vakanga vane vana vadika vakanga vachichema vakuchema nenzara. Vaona kuti tinoenda navo kupi. Ndopakanzi vese vana dzokerai kuna mbuya. Ndobva vadzokera. Asina mwana wese nevarume vese magindironi auya. Vasoja 4 akabata mvuwu pfuti. Ngena. Kwamuri kuendeswa tisikukuziva. Wese aingotatsika mumotikari momwe namai we pakaridzwa mhere parwiza. Takanonyerera kwanyakudya uko. Koma ichemi. Koti kuendeswa kupi? Masoja tikanga tinawo munhu ndovakazotinyengetedza vakati nyararai. Munodzoka musacheme zvenyu nyararai. Ndokunzi munodzoka mukutenda padhuze. Ndopatikaendeswa kwaWadi uko kwanyachuruko. Ndovataneswa mukirasi. Avo vasara kuno vakazouya usiku ana baba varuma. Ndovatanogara kuye tikaugara 7 days tiriko. Saka wamuswe wechina ndipo pakauya baba mukuru achari chocha. Baba wedu pana vachibva kuconcession vakauya nehelicopter. Vanga vapfeka hembe yekaki, hembe yavo yanga yakatamugana apa. Dai. Kwese ukuriri ropa vapfurwa rwoko. Saka vakanga vachiuiswa kuti vatarise isusu kunzi vana vako ndevapi. Saka ivo vakapinda nawo matikantiri vakati hamuna vangu hamumba vabata. Hapana. Asi vachikuona kuti vachitotiona. Vairamba nokuti vaiziva kuti dai vakangotitaura tese takaenda kunopika. Ava hapana vangu hamuna vabata hamuna arimo. Vopinzwa muvarume ndizvozvo ndobva vatakurwa ndobva vaenda. Tiri koko ndo mazuva abatwa naBhudhi ava. Nokutyityidzirwa futi izvezvi isisi manje taityityidzirwa tichiona ropa rina baba izvi. Saka ava pavakatsvagwa gurupu ravava Nikirosi kunze kwenyika anga aenda kusendinari. Saka akabva abatwa istaenda kumangwana acho abva auya uko. Akasvika so kukandwa mumba makazara imbwa achirumiswa akarumwa zvokubvarwa achimbochema kusvika atiziye. Ndopa akabva atongotakurwa mhino kwaakaendawo kuzonopika kwaiva nevabi yake. Isu bva tasara apa ndobva kwazouya murungu aiva paconcession apa yeye kana muupenyu waundomhandi mukangano Harisi.
chaiva chakasimba kudai chino mvere. Harisi. Harisi. Ati mukuona zvakaita tebhuru iyi. Ndipe chair. Handipe ndakazvikangana. Ndinu. Harisi ari apa. Tsoka dzake dzakatsika tsoka dzangu. Uyu musoja ari apa nopfuti, uyu musoja ari apa nopfuti, vese vakatarisa inini. Titaurire, munogara Mvuku Maruvhudzi, ndimi muri kubika sadza muchipa magandanga. Ndikati handizvizivi. Ko pamunoshedzwa nasabhuku wenyu muchinzi uyai kuno muri kuenda kuno asi muri kuinga kunoona mani. Ndikati isu vakadzi hatishedzwe kwasabhuku. Kwasabhuku kunoenda varume isati ende. Ndakabayiwa izvozvi nanhasi handizvizive. Munoziva kuti muupenyu hwangu ndinotambudzika zvokuti inini handina kuzobereka handimboziva kuti majekiseni wandikabayiwa airevei. Paiva nechinhu chakanga chakadai chine zviminzwa zvakadai. Ndakabayiwa so. Ukabayiwa miri wako wese waipera kutadza kuoma kuti ngi mabhatiri arimo mese akapera. Zvakabva ndikasiyiwa kanguva. Kukazotorwa futi chimwe ndakabayiwa futi chakaoma. Saka upenyu hwangu handinambobvira ndaita mwana. Ndinogara ndichifunga kuti Harisi ndiye akakonzeresa kuti nini ndisaite mwana. Nokuti chandaibayiwa chandichiziva kuti chairevei. Kubva tabva ipapo. Saka vaida kuti isusu titaure kuti tiri kubikira magandanga tiroverere baba vedu ava. Saka isusu nepo mazuva iwayo magandanga anga sitazikanwa nevanhu vakawanda. Kana chataitoziva ipapo pampasina. Kusvika azoona kuti munhu chokwadi ndaedza zvise zvandaedza ari kungotaura zvimwe chete. Ndobva ndaburitswa ndobva taenda kukirasi. Kukirasi kwatikaenda uku kuno kwacho chagona mbotorwa kwanda wakatorwa shoma shoma wakabvunzwa. Kuvakadzi iyeni ndini wani. Kuvarumo hameno wana Budha. Ndiko kubva tazobva. Ndobva tanzi chachina. Zvikanzi mese budai pindai munhingi mugindironumu. Ndobva taenda kumadhomu kuHawadhu. Ndopatikageza 7 days takapedza sina mboshamba. Sadza raibikwa rikabikwa sadza rinoya majagi hapana kugeza maoko. Iye sitakabviramo tisina kudya. Amupiwa mvura yegesa maoko. Ichachokuturiwa pasi papo. Ana amai kunoku. Vasara inini amai vangu tongoti ana medu ose panapa. Vakanga vaenda tina sekuru wangu wafira panapa. Kwachinasha. Ndoko vakanga vaenda. Saka sara tichitorwa ivo vaita sei? Vaenda. Saka vachisvika vachiona musha musina vanhu. Ana amai ose muno Maruvhudzi anotora mango, chikamu, hembe, mari vachisunga vakatsiga vakapinda murodhi vakati kwakaenda vana vedu ndokwatiri kunofira. Vakabva pano vakafamba kukaruko wako kwanyakudyako pamirapo. Ndopo vakasangana nemagindironi aibva uku aine masoja aibva kwaHawadhi. Ndopo akati ana amai muri kuenda kupi? Zvikanzi tiri kuteera vana vedu kwavakaenda kana kwaHarare kana kuBhuluwayo ndokwatiri kunosvika pane vana vedu ndopatiri kuenda. Ndokunzi ana amai kana ndipei zvinhu zvamuinazvo izvo ndinyore mazita. Vana venyu vari padhuze dhuze paHawadhi apa. Zvinoti muende netsoka hazviite. Ndokutora zvinhu zvese zviya chinyora mazita achisikanda munhingi mumotikari. Zvikanzi mimi chikwirai mutono kuburutsai kwenyu kwamabva kurefu chaizvo. Ndokukwidzwa mundobva wabva iswa kuno. Isi tizoona kumafofoko zvikanzi huyai pane zvinhu zvauya takushedzerwa mazita akushedzerwa ini zvangu zvakasanganiswa nehanzvadzi yangu taisirwa mari imomo. Tatarara. Mangwana Friday 6 o'clock. Zvikanzi isusu vakadzi. Zvikanzi kumba. Ati 6 o'clock dzikachaya atinobata. Ari kudzoka kuno. Tikati asikisi kunosvika kwangodzongi tinoenda. Mari zvatatapinziro zvemama kaiswa mari. Ndobva tatokweretisana. Kwakuno bhasi rainzi Maizive bva taenda paGweshe bva tatokwira bva taya kuno. Tichisvika kuno tasvika namadhishi akazara nesadza vanhu vasingadyi. Kutiona so vanhu vakangochema kuridza mhere. Ini nonda kuti amheno Noera ndasiya pamwe Noera afa kumashure mheno. Saka isi takarara. Tichirara isusu mangwana achena ava chibva vauya. Ava vauya ava. Mangwana acho kuseni ndopakabva motikari dzakayazokukura mombe dzese dzomusha uno dzakaenda. Mukasara musina chinhu. Taperera ipapo.
Thank you for tuning into Zim News Beat TV.
mumakomo yehondo vakaimanya takavatesa taigara mumakomo yehondo vakaimanya takavatesa vakomana vasikana magorisa mumakomo vakaimanya takavatesa For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.